imi Mwari makanga muripo kuvapo kusati kwavapo, ndimi mai vapo kuseri kwa saungano, makatendeka imizoshamisa mutana wa mazera. Ndianiko akafanana nemi, nokuti shoko renyu rinodaro kubhuku ya Genesis chapter number 1 verse number 1 roti pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Zvoreva kuti kana makasika denga nenyika pakutanga, maivapo kutanga kusati kwavapo, maivapo Mwari zvose zvisati zvavapo. Zvino tinotora nguva ino Mwari kukurumbidza, kwete nekuda kwenhamo dzedu, asi nekuda kwekuti makafanira kurumbidzwa, nekuti imi makafanira kunamatwa. Panguva ino Mwari, piwai mbiri musharukwa, piwai mbiri Jehovha akatendeka, vanoziva Mwari kuti you are ancient of days. Enamo senamana antila komrensai, animo seda antobela sadada kamrentai, animo satabe atateka anamaniaka azontabela taya. Ninamosa eninamosina Ancient of days, manisana mosa as old as you are, as old as you are, as old as you are, Dinama sovela, you remain the same. you remain the same. Ancient of days, Ancient of days, as old as you are, as old as you are. as old as you are. Father, you remain the Abela same. compreta ya sevai. Ancient of days, Ancient of days, as old as you are, you remain the same. as old as you Malino are. pretana, Father, you kameso nanamo remain the satapa, same. anenemo sata. You never change. Amusanduke Mwari, Ancient of days, amusanduke Mwari munoramba Father, makadaro. ancient of days, Amusandurwe namamiriro ekusi. you remain the same. Anodaro munyori webhuku. Ancient of days, Oh God, you are not like the as sons of men. old as you are, You never change. as old as You remain the same. Father, you remain the same. Your promises are yes and amen. Ancient of days, Shamakataura Mwari as munozadzisa. old as you are, Shamakavimbisa munotiti. as old as you Animo are. shakinana mo. Father, you remain the same. Whatsoever God has spoken upon your life, He is going to fulfill it. Whatsoever that the Lord has said upon your life, arikuzojizadzisa. Just akataurwa naMwari pamusoro pako, just akaprofitwa naMwari pamusoro pako, museseni yatira arikuzojizadzisa nekuti ana kufanana nevanakomana vevanhu. Iye haashanduke, haachinje. Zvaakataura omazenamo unozadzisa, anozadzisa. Father, you remain the same. You remain the same, Lord. Father, you remain the same, Lord. Animo sakapana, ninamo sakapa, atabela kombreta, avelata, apapa senamo, ali kombreta pa, asena nanamos, Father, you remain the same. entopalaso. Father, you remain the same. Yes, no. Ancient of days, Amilosata, as old as you are, as old as you are. you remain the same. Father, you remain the same. Anodaro Samson, wapedza kuuraya vaFiristia neshaya yetongi.
muchinge mamara pamusoro pake anoti Mwari mandipa kukunda kuvaFiristia nesaya yepongoro. Zvinoda kuurayiwa nenyota ma naAncient of Days. Ndoita sei pasituation yakada imi ndokubva matsemura pasi ndokumupa mvura pachitubu ndokumuyeredzera chitubu chemvura iye ndokunwa kubva pachiri. Ndokuona kutendeka kwenyu Baba. Ndichitaura kudai so ari pamwana ari padambudziko dai mamutsemurirawo chitubu chebasa, dai mamutsemurirawo chitubu chemari, dai mamutsemurirawo chitubu chekuti upenyu hwake huende mberi. Imanamo senanama entapa avelata ganaka kona kuuraya vaFiristia neshaya yempongo. Zoreva kuti wazoyamba chaanga anacho muruoko, mweya mutsvene apa chiri chakamushandira. Ayesi nauya type yebasa rauri kuenda, ayesi nauya type yekambani yauri kushandira, inauya chauinacho mumaoko. Mwari akawedzerwa ipapo pane zvinoitika. Ndauya kuzokubatsira mudikani. Iwawa musika wemadomasi ushu unogona kuendesa vana kuchikoro kana Jehovha akavepo. Iwawa musika wemadomasi ushu unogona kukutengera imba ukatova landlord. Ayesi nauya type ya business, inauya kuti Mwari aripo here. Enemies come on, etamela Simuza maoko ako Orombidze Mwari Nakutiti Ekutindioka Wakarurama Simuza maoko Amina Mosata Manimala non savena Akutiti Yoga Wakarurama Yoga Maru Yoga Marush Yoga Jesu Yoga Isush Asindiye Yoga Karurama come on. Oh, Mantela Mosana. Murumbitse Marush. Nekutidi. Wakarurama. Ukanzi urumbitse Asitashaiwa Asireva zvinhu zvese zvakanaka. Tamutsvaga unogona kutomurumbidza zvakaipa. Rumbidzo yake haichinjwe nesituation. Ndakaza ndikuudze mudikani, Mwari uyu anomborumbidzwa zvakanaka. One day pana Acts chapter number 16 verse 25. Paul na Silas vari mucheri. Bible rinoti vakanga vatukwa varohwa, but havana kutarisa condition yavo. But around the midnight vakatanga kurumbidzwa Mwari. It doesn't matter situation yavo yakanga yakaita sei. Bible rangu rinoti vari pakati pekumurumbidza, suddenly there was a great earthquake. Suddenly something began to happen. Dosa zvinoita kana akarumbidzwa anoreacta, kana akarumbidzwa anouya. Jesu ndiye akarumbidzwa. Pamasingo eJeriko akati uyai, musabate mapiki kana matemo. Pamasingo eJeriko uyai, musasunda masingo eJeriko. Matenderera 7 times. Kana mamatenderera mukandirumbidza ndichamaondomora. Ndoda kutanga kurumbidza Mwari panguva iyi. Pauri kumurumbidza pane zvichaondomoka. Pauri kumurumbidza pane zvichaenda turnaround.
life inochinja pauri kumurumbidza visa rako rinobuda pauri ai Oh dear. come on So dear. my God anina bona I said so dear. yaka Wakarurama. hey Simuze maoko. smooth amago Orubidze. sometimes unenge watoramwa but unorambire uripo Tidiewo. sometimes unenge watopiwa tsamba yekuti basa rapera but unongorambira uripo uchimurumbidza sometimes unenge watoudzwa kuti wane cancer wakutorwara iwe but unoramba uchimurumbidza izvozvo ndo zvinoratidza kuti wakafanira hachinjirwe namacircumstance tiripano mari kutenda kunaka kwako tiripano kutenda kwako tendo ayakatendeka tiripano kutenda tendo wayi mwari wenyasha tiripano kutenda zita akuzi kunaka kwenyere mari tiripano kutenda mwari rinodaro soko renyu mwari zita renyu roti zvinasudza nyika kana rombe rako tyonya zvinasudza nyika kana mwanasikana akarorwa zvinasudza nyika akusi kunaka kwenyere mwari pakuti munosimudza marombe akusi kunaka kwenyere mwari pakuti munosimudza pasina kutarisirwa imi mwari munoshamisa ndionoiziva mwari kunaka kwezita renyu one day mukomana ari kumakwai achava mambo asi tichitenda tianaiziva mwari kuti one day josefa achabuda mujeri waita kafeni tianaiziva mwari kuti one day sauro ari kutsvaga matongi achapiwa umavu waiziva ndiani komana kuti Rakabu chiphevi achava an ancestor waJesu akusi kunaka kwenyere mwari waiziva ndiani kuti mukadzi aive patsime achava a great evangelist akusi kunaka kwenyere mwari
akuzi kunaka kwenyere ndaraga njerera mwari wa muri kusimudza ndaraga njerera mwari wa muri kushifta vamwe vacho havana kana mazita vamwe vacho havana kana maconnection but munongo vasumudza zvakadaro munosimudza maropa Hakuna rimwe zita mwari wangu Torina machozi Torina mata Torina mata Sitari Ayana Elohim El Shaddai Kamina Mosata Perates Elohim Tokunama Tamar Elohim Aminos Alarada busande badaka Telena deda Yana deda Kasande banaki na Setan larabadi kabaye na Tiripano kutenda mwari Tiripano kutenda mwari Bagazinda pamaziwa mwari Ari bakera Noma paimera tinzara yakauya pamazuva baba vake Yakatsoka zvakare pamazuva aise Ndokubva atakura mukwende yake achida kuenda kuIjipti Ibi ndokuti usaende ndava ndinonzi El Shaddai I am the provider. I can provide for you in drought. Ipapa pasiri kunaya kara. Ipapa pasina mvura kara. Ndoda kuti urime uchakova. Iya ndokurima. Ndokukowa 100 folds. Usizeni sina mvura. Azimarere. I know right now uri musizeni dryness. I know right now usikuziva kuti opportunity yako ichapepi. I know right now usikuziva life yako ichabuda nepapa. But now yakusomudza. Mwari akatendera kuti Isaac arime pakera. Anokutendera kuti ubude nebasa rako. Nataka mumwe Namusayiwa Mari Namusayiwa Hakuna mumwe wakafanana nami Animamela namo Hakuna mumwe mwari kunze kwenyu Hakuna mumwe mwari Hakuna mumwe wakafanana Hakuna mumwe wakafanana nami Nataka mumwe ndamusayiwa Hakuna mumwe mwari Nataka mumwe ndamusayiwa wakafanana nami Elijah anoti pana 1 Kings chapter number 18 Kana para ari mwari ngana matu Ase kana Jehova ari mwari ngana matu Mwari anoburutsa moto nasi Ndiye mwari achana matu Ndokupa vaprofita vapari nguva Ndokudaidza pari wavo But hakuna kwaakauya Ndokuzicheka But para nakuapia Elijah ndokuti ibvai pano Tava mungatsve nemoto Ndokutora matombo 12 airepresenta Israel Kwakumaronga inoota Kwakuti dirai mvura varume Pamwe mungazoti ndakabirira Ndokudira mvura Elijah ndokuti mwari ari kudenga Ngazvizivikanwe nhasi Kuti inini ndiri muranda wenyu Endai meJehovha
ndimi Mwari dzikisai moto unobva kudenga. Bhaibheri ndokuti moto ukadzika. Ndauya kuzokutaurira munikani, Mwari wedu watinonamata upenyu. Tauya kuzopedza nezvikwama zvekwenyu. Kana zine nharo, Mwari ane nyasha, ane moto waanodzikisa. Akabata-bata, ari kuzobatwa-batwa nezvaakabata-bata. Ndava Mwari wedu anopindura nemoto. Aripano. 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 Muchinda werukare. Aripano Mwari uyu Mwari. Anoporesa vanorwara. Anomutsa vakafa. Anochinja masituation. Vakamunyorera tsamba zvikanzi wamunana arwara. Ndotsamba mayakasvika. Ndoakutile, ndoakuzouya achionekwa naMartha. Martha anoti Ishe, dai manga muri pano, Lazarus haifa. Dai manga muri pano, Lazarus haiparara. Muri kuona here munikani kuti kana Jesu aripo pane zvinoitika. Kana Jesu aripo pane life ino experience. Kana Jesu aripo vanorwara vanopora. Wakasangana na Bhatimi asaka mushinudzi. Wakasangana nemwana waJairo asaka mumutsa. Wakasangana nemwana womukadzi womunai akamumutsa. Pese paari panowanika upenyu. Pamuchato wepaKana vapererwa newaini, akauya akaiprofita. Come on. I didn't know you can favor me this way. I didn't know you can favor me this way. And I must see my man. I didn't know you can favor me this way. And I must see my man. Father, I didn't know you can favor me this way. And I see society. And I see that man. Unakafaira chikora ngarangariwane. And I see that you can favor me this way. And I see you. Esther kangasina maya sinama. Waikara Mordecai sekuru wake. Yakupinda mpalasi. Kwa kurangarira wangu musikana anenge Ruth apa kwa Moab. Achuiwa naye. Niakumereka Opeto mereka Jesu. Jesu mereka David over the progenitor of Jesus. Akapapana Ruth wekwa Moab. Wana kusinare kutema kwa Israeli.
waite musarora vakadzi vekudzimwe nyika patikwauya Ruthi wa kwa Moabu ndiye wabereka generation inobereka Jesu. Akuzi kurangarirwero. Akuzi kurangarirwero. Akuzi kurangarirwero. Kilarante linama. Akuzi kurangarirwero. Akuzi kurangarirwero. Iziniana tulina. Akuzi kurangarirwero. Akuzi kurangarirwero. Anda isiwa. Akuzi kurangarirwero. Anda isiwa. Ay. Ay. Gadira gadira says. Satana baba. Tila reta la mante kaba. Hey, Satana. Ila Satana ba. Kalena na. Animosana. Amina nosani. Menamos. Aya. Living God, is there no one like you? Ekueme, Ekueme. Ekueme, Ekueme. Ekueme, Ekueme. You are the living God. Is there no one like you? Alarandi manela. Amenos. Ezebube. Animos. Ezebube. Manimosaya. See how you've taken See me. how you've changed my story. See how you've touched my life. See how you've made me free. Arakatela. Ezebube. See how you've turned around my life. Ezebube. See how you've touched my life. See how you've changed me. See how you've changed my life. But see how you've changed. Nina Maru Amagusumus. Nina Marina Bonekera. Tendere mar ai Anima. Amina. Seraches Iko kana noku Nakudega Pasipano nekudega. Iko hakunari hakuna rimwe Iserakada rakaita sei I was Sitarombo Sitarompones. Rompone irorega rinodzuka ritaura vanopfuka Kuna Sita neribiko rimwe riri nani Iro Serache kana revatumwa harisvika hapa Marikana noku Come on. Kana nakudega Amina. Iko kunarimwe Asiri norapa vanorwara rinorapa vanorwara hakuna Tirosita rombo Sitarompones. Rombone vakaenda vana vasikefu Laranabada ndokutanga kudzinga madhimoni nezita rajesu rinonamatwa napauro madhimoni ndokutobuda nevanhu vakanga vasina experience zvoreva kuti zita rakazvimirira it's a password yekuunlocka power. Whenever you are attacked, just mention the name of Jesus. Whenever you are in trouble, just mention the name of Jesus. Whenever your life is going down, Just mention the name of Jesus. Come on, girls. Asitichimuba Ayuabiri Warine kuti Siwezi Asirino Rino kunda renyu Jesu Asitina
Tinone ma. Tinone kuimbira Yesu wangu. Uimbira marush. Intabala kombreta. Pelano sata. Apepena muasata. Reka papate. Antila kombreto sapa. Antepela diaka. Asena montapa. Apeperia tena. Asovela. Apepeka nina musa. Sadaba. Anana. Sadaba. As a nation of Zimbabwe, we lift our hands, Lord, as we are giving you all the praise and all the glory. We stand, Lord, in the post of worship because you are faithful. There is none like you, Lord. Tiri kumabasa kwedu tukupaimbiri. Tiri mumabasa tukupaimbiri ma. Baba piwa imbiri wa. Nuguni magarura. Magagonsera wa. Magagonsera wa. My God, oh, Gwana Chisarwa, Ipano Kura, Magatendeka, everyone night, Pandino Tangabasa, everywhere. Nepandino Sigwa. Manina. Magatendeka, man. Hey. Ayo. Oti Masuwa, man. Imiose. Oh, Semari. Makatene. Ona Jesu. Anamana senamo. Irosuvari chibu. Parinobu. Eparino nyore mari. Parino nyura. Sinona kutendeka. Imi kwenyu te. Bakakutendeka zvakadaro. Alare. Oti mana chisarwa. Mana pano sarwa ushi. Akatokura kunyangwa akafa. Asimagate. Imi mari makamutendeka. Makangotendeka Jesu. Elarande ni nana. Ni anakatendekera nane. Hakuna. Azino mama. Pasino ruanza. Azino baba. Ayo. Timi munongora bamuri mwarika. Shena na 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 na. La rosa da ba. Asina mane mas. Velina mosena. Azance. Velina. Mazua. Velano. Palina. Adega Jesu. Thank you, Lord. Shadaba. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Thank you, Father. Abba Father. Thank you, Lord. There is none like you. King of Kings. Thank you, Jesus. Thank you for outpouring on this worship. I
I know it will touch lives. It will touch people from Zimbabwe, South Africa, Zambia. When it goes on social media, whosoever who listens will be blessed. Those that are sick will be healed. Those that are dead will be raised. Those who are never prayer lines are covered. Oh Lord, when you push up for your name, may you remember us, Lord. We thank you, Father. We thank you, Lord. Hey.